Handedzi makadi? Triped makadiwo. Tiripo kuri sei kuno? Kuno kuri nani. Kuri nani handiti? Ndatirika ndiyozotaura nemi nenyaya yemwana akabatwa chibharo kuti zvakafamba sei. Ndindikunzwa kuti mukomana wacho akazosungwa akapuwa mutongo wamusiri kugutsikana nawo imimi samai vemwana. Chokwadi. Ngatitange kubva pakatanga nyaya yakatanga sei? Nyaya iyi yakaitika musi wa18 February. Yakaitikira pano Pamba. Mwana wangu aitamba panze kuri kuma past 4 dzekumazuva rodoka iri Sande. Achitamba panze ndakaona paita kanguva mwana asina kumbouya mumba. Ndati arega ndimudedze, ndadedzera. Mwana ndobva adaira, but voice rake akadaira ari mumba mevanhu. Saka zvakandikatyamadza kuti kosei mwana ari kudaira ari mumba mevanhu. Ipo pana. Chaza kuti muroom yemunhu. Mu bedroom mevanhu. Iye hawanzotambire mudzimba dzevanhu. Saka ndopa akauya. Ndatongochite mumba mevanhu ndakatomubvunza ndatoone hasha. Zvikanzi hapana kudiwa andirova. Ndikati akurova? Akuroverei? Zvikanzi andibvisa bhurugwa. Ndopa ndakaona kuti nyaya iyi haidi hasha, inonzi mwana kana abatwa chibharo unomubvunza zvakanaka. Ndobva ndatongodzikama, ndatongomubvunza sezvo ndisina basa. Ko akubvisirei bhurugwa? Zvikanzi andibvisa bhurugwa. Ndobva andiisa chigunwe pamadhontachi pangu. Aisa chigunwe kudaro, abva andiisa mayogati. Ndikati mayogati amatora kupi? Zvikanzi mubhurugwa make. Ndikati abva amaita sei? Zvikanzi amaisa pamadhontachi pangu. Saka zvakandikatyamadza kuti mayogati omatora mubhurugwa aisa pamadhontachi. Ndobva ndati saka amaita sei paisa pamadhontachi pako? Zvikanzi amapukuta. Apukuta nei? Zvikanzi nechijira. Kati alright. Ndopa ndakatarisawo mwana zveshuwa. Mwana uyu ane 4 years. Ndopa ndakatarisa mwana zveshuwa ndatoona panhengo pakaoma. Asi muzvidya ndoma mine zvichena zvachina kuratidza kuti ndoma zvazvarasikira, kuratidza kuti mukomana akangopukuta panhengo. Asi muzvidya haana kuzviona. Saka ndopa ndakabva ndatoona kuti chokwadi mwana aita sei abatwa chibharo. Ipo pano. Ndopa ndakada kunomubvunza mukomana ndobva aramba. Ndopa ndakabva ndatoti nyaya ndakutoendesa kumapurisa. Chijira chachona ndakabva ndachitora. Ndobva ndatoenda nazvo kupolisi. Ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Kusvika tasvika kupolisi, ndobva auya, ndobva avhunzwa, akataura chokwadi, ndobva atorwa. Akataura chokwadi kuti? Akataura chokwadi akati zveshuwa inini mwana ndamutora kurodhi. Andamupa bubblegum. Ndobva ndamuti handei tinotamba makadzi. Anzi ndapinda naye mubedroom medu ndikamurarisa nedumbu. Anzi ndobva ndamubvisa bhurugwa, mwana abva atomboramba. Anobva ndamuti aiwa urohwe namama vako. Saka ndopa akabva aita zvaakaita nemwana. Saka abanga aitaura kumapurisa? Aitaura kumapurisa. Saka ndakabva ndaenda kwadokta. Ndakabva ndanyorerwa ripoti. Saka vakati moenda mangwana sezvo kwakwadoka. Mangwana acho bva ndaenda kwadokta, ndobva vatarisa mwana. Ndobva vatoti zveshuwa mwana akabatwa. Asi haana hake kuzodamejwa. Asi pane mabruises, saka ripoti racho nditori naro. Ndopa takabva tanzi tiende kusocial welfare kwaprobation officer. Tikaenda tese nemukomana wacho yeye, vakatorwawo statement rake, ini ndikatorwawo rangu, mwana ndobva atorwawo rake, bva zvabatanidzwa. Nyaya yakaitika February handiti. Yakagara kusvika kutanga kwaMay ndopakazonzi ripoti yabuda. Takuchienda kukoti musi wa3 May. 3 May ndakaenda nemwana, tikasvika ikabhukwa nyaya, bva yapuwa date, zvikanzi musi wa6. Tadzokera musi wa6, mwana mukomana wekubata uyu ndobva ataura, handina kumubata, akuramba. Handina kumubata, ndanga ndichida, ndopa akazodedzwa naamai vake. Ndo pandakabva ndabuditswa inini mukoti, ndobva masara ndanga ndina amai vangu natete vangu. Ndo vakasara varimo. Ini nemwana ndobva tabuda. Saka mukomana akataurawo zvaakataurawo nemarambiro ake. Saka yasvikawo day rekuinterviewa mwana, ndopatakaendawo kumaruma
emakamera anoendwa nemwana victim friend. Mwana ndobva atanga kutsanangura ikoko, akataura zvese. Kudiwa akandibvisa bhurugwa, akandiisa chigunwe, akandiisa mayogati. Aiwa akanyatsotsanangura chaizvo. But yakaita 3 days nokuti mwana aimboita achikotsira nenhau yekuti taimukira. Mwana osvika ombokotsira, yombodhileyiwa, yomboitwa rimwe day, saka takafamba. Saka akazosvika pakuzonyatsopedza mibvunzo yese yavaiita. Ndobva inini vandaita witness yake, ndobva ndataurawo zvesewo zvakaitika, zvandakanzwawo nemwana nezvandakaona. Rasvika zuva rejudgment, rakaitwa 2 days judgment. First day vakaverenga zvese, ndobva anzi wabatwa nemhosva. Mangwana wozouya tokupa mutongo wako. Zveshuwa mangwana takadzokera, ndobva apuwa mutongo wake, akanzi you are guilty for this crime. Asi enda hako kumba. Pa 5 years usazopara imwe mhosva zvekare yakafanana naiyoyi. Saka vakatobuda vachitofara naamai vacho, vakatobhabhadzirana vakahagana. But inini zvakandirwadza kuti kosei munhu anonzi abata mwana chibharo otadza kana kupiwawo kana kapunishment kekuti next time wasazviite, kuti inini chakanyanyondirwadza nchekuti mwana wangu haana kuwana justice. Ndo zvinhu zvakanyanyondibata kuti shuwa munhu anorepa ongonzi enda hako, ko mwana akabatwa, neniwo mubereki ndinorwadziwawo sei. Saka zvinondirwadza. Pavaiverenga judgment ipapo havana kupa mareasons ekuti sekutaura kwamaita kuti vakati takuwana uine mhosva, enda kumba wozoya mangwana for sentencing. Vakupa sentence yavo, havana kupa zvikonzero yekuti sei tisiri kukupa mutongo watingati unorwadza. Handina kunyatsozvinzwisisa. Majustice achiverenga judgment achiti iwewe tiri kukupa mutongo wakazofadza nyakupara mhosva naamai vake zvakazoita kuti vazohagana nekutanga kubhabhadzirana. Akaverenga achiti chii kana muchiri kunyatsorimemba? Akaverenga imwe nyaya achiti yakaitika kwaMutare. Ndobva ati yakatongwa kuHigh Court. Ndobva averenga akati asi munhu iyeye akabata mwana ane 10 years. Iye anga ine 17, hanzi ndobva apuwa 5 years. Saka vakuzoverenga wa uyu vakati 5 years idzi takupa asi takukuberekesa kumusana. Woenda hako kumba asi usazopare futi imwe mhosva. Ndo chete zvakaudzwa. Ndobva vatobuda vachifara, ndobva vatoenda. Mukomana ari kupi? Achiri kugara pano pamba? Pano haasi kugara, mhino kwaakaiswa nevabereki vake. Asi vabereki vachiri kugara panapa? Vabereki vachiri kugara pano. Zvinorwadza. Pakabatwa mwana chibharo, mukomana nyakubata chibharo akabva abvunzwa, handiti kuti ndo zvawaita, akabvuma mhosva yake pakauya mapurisa. Handiti vabereki vake kana ana mai nababa ere vanogara navo pano? Vakambouya kwamuri? Havana. Kana zuva 1? Kana zuva 1 ravakambokumbira regerero hapana. Ende nanhasi zvichiti zvimwe chete? Nanhasi. Ende pamusoro pazvo vaidedzera zvavanoda, mashoko ekuti unonyatsoziva kuti apa ndindiri kutaurwa, apa ndindiri kurehwa apa. Aiwa, zvinhu zvinongobata. Vanenge vachitaura kuti nyaya isati yaenda kukoti, vaitaura vachiti anzi kuenda kuchechi inzira unoenda ugodzoka, zvakangofanana neizvozvo zviripo. Ndokuti chiwo. Saka inini sekufunga kwangu, semunhu aiziva nyaya iri paground, ndakatoti zveshuwa ndofunga vari kuzivawo zvekumberi kuti mwana wavo achangoenda obva angodzokawo. Ende ndizvo zvakabva zvangoitikawo. Handiti pakapiwa mutongo yona magistrate yokuti iwo tiri kukupa 5 years wholly suspended, ukazopara mhosva zvakare makore 5 tinobva tazodzosera mhosva iyoyo makore aya. Makanzwa sei imimi? Ini ndakabatikana. Ndakarwadziwa. Ndakangoti dai vanga vangompoka kashamuwo kekuti angozivawo kuti izvi hazviitwe, mwana wangu aiwana justice, kana mwoyo mangu ndaisununguka.
manje hapana. Handiti. Kubva mabva futi kudare redzimhosva nyaya yapera yamukomana sendenswa zvaakapiwa izvozvizvi, ivo futi vabereki vake kana iye mukomana wacho hapana zvaakamboya kutaura neni? Hapana. Kubva ipapo, kubva pakabatwa mwana Chibharo kusvika zvinezvi, upenyu hwemwana hwakamira sei? Upenyu hwemwana hunotambanuka. Mwana wangu haachanyatsofaranuke zvakanaka. Kana akungorwara, miri wake wakabva wangodzikira. Mufaro waaive nawo kana kuchikoro atodzikira. Akavhiringidzika zvekuti. Handiti. Ivo mwana pachake pane help yakaona here yatingati medical help? Akarapwa here? Counseling akawana nguva yekutaurwa naye here mwana? Mwana haana kuwana hake counseling. Isusu vabereki tisakakanzelonza situation yamasangana nayo bva vatikansela zveshuwo bva tasvigamuchira. Mwana hake haana kuwana counseling asi ane mapiritsi aainwa for 28 days nemumwe mushonga waainwa for 7 days. Saka mapiritsi aainwa ainwa 2 magaba 5 mapiritsi per day. Aimurwarisa, airutsa, saka zvese zvinongorwadza kuti zvese zvakasangana nemwana obva ashayo justice yakasottambanuka. Handiti. Imi pane here kwamakambonotsvaka rubatsiro, tingati masangano anomirira kodzero dzevana kana kodzero dzemadzimai, kuti munosvitsawo nyaya yenyu kuti nedambudziko randakasangana naro kuti mwana wangu ane 4 years akabatwa Chibharo, nyaya ndingazvifambisa sei? Rubatsiro handisati ndaruwana nekuti sezvinhu zvandakasangana nazvo handina kuziva kuti ndinonanga kupi. Ndaingofunga kuti ikoko kwandaenda ndiko kwandinowana rubatsiro. Saka ipapa pandotsvaga kutoti dai ndawanawo rubatsiro ndawana justice. Handiti. Ndofunga mumvunzo wamabva topindura mbichana kuti imimi semubereki maona kuti ndo mafambisirwo akaitwa nyaya yenyu. Shuviro yaminayo mukati meupenyu hwenyu chamuri kuda kuti chifambiswe panyaya yenyu chii? Ndikudawo kuti inini nemwana wangu tiwane justice. Ndo chishuwiro changu chikuru chiripo ichochichi. Kuti akawanawo justice, aiwa ndinorarama zvakatambanuka. Nekuti izvezvi ndakanyanyobatikana. Achiri kuenda kuchikoro here mwana? Mwana anoenda kuchikoro. Maticha ari kuti mwana ari kupefuma zvakaita sei kuchikoro izvi? Ari kunzi adzikira. Ari kunzi adzikira plus haachanyatso participate sezvaaimboita. Handiti. Alright, pakanaka.